uni mwana wakaningu anorapa zvineiwo mari kanengo uyo rapa vana kanengo arapa vana kanengo. This is Sly Media Productions. Thank you very much for choosing us. Thank you for believing in us. And our motto, as you know by now, it is building bridges. And for you never to miss some of these informative and entertaining programs, what you need to do is to subscribe to our YouTube channel. And if we are on Facebook, it is under the same name, Sly Media Productions. What you need to do is just to like or follow by clicking that button, so that every time we go live on air, you'll never miss a notification that will alert you that something interesting is happening. Remember, we are also live streaming on several other social media platforms. What you need to do is just the same, click that button. Pano pa Sly Media tinokupa zvirongwa zvakawanda zvakasiyana siyana zvinosanganisira matare anoitwa namadzitateguru, zvimwe chetezvowo nematare atinotiwo the verdict is yours, uko madzimambo anenge achitonga nyaya dzinoitika kumatunhu. Zvakare pana patinokupai nyayawo dzinoitika kunharaunda dzakasiyana siyana. Kana muine chiitiko chiri kuitika kwamuri ikoko, chamunongoita chete kuti tumira message kana kuti runhare tobva taziva kuti tozvifambisa sei. Isu pano kwadzinenge dzichiitika ndiko kwatinoenda ikoko, tinonzwa kuti zvakamira sei. Imi chenyu chamunozongoita chete kuuya muzotiona. Nhasi ndine nyaya yavanhanzi Christine vatiwo aiwa inini ndine dambudziko randinetsa randishungurudza mukati meupenyu hwangu. Haisi nyore wana munhu akubuda pachena kuti aiwa chandiri kuda inini rubatsiro, kana kuina namazvikokota, vangava nababa vezvimweya, vangave dzingave n'anga, angave masvinkiro, angave madzibaba, angave madzimai, vangava napapa, vangave maprofeti. Murandakadzi auya akati aiwa inini kana paine vanokwanisa kundibatsira ngavandibatsire. Regai tinzwe kuti nyaya yacho yakamira sei. Vanhanzi Christine makadii? Imi muri right here? Muri nani? But ndinzwe kaunani kacho kakati kachitaurisa mbichana handitika. Mabva kupi nhasi? Ndabva kusanyati. Kusanyati. Handitika. Masiya kuri sei? Ndangosiya kuri nani. Kusanyati ndokumusha ndokuchi? Ndokumusha. Kunani izvinezvi? Ini ndogara nehanzvadzi yangu. Vabereki vangu vakashayika. Vakashayika gore ripi? Mai vangu vakashayika 2005. Baba vangu vakashayika 96. Handiti. Mumba menyu muri nyakamira sei? Baba vangu vanga vane vakadzi 2. Mai vangu ndimai nini. Saka kuimimi kwa mai nini muri vana vangani? Takanga tiri 7. Muri 7. Kwasara 6. Handiti. Kwa mai guru? Kwa mai guru vanenge 6. Vanenge itaika WhatsApp group rimwe chete. Vanyanya kuti vahombe ende vakabva vaenda kwakasiyana siyana saka. Ndosaka ndikuti itai WhatsApp group rimwe chete. Hazvabasa kuti munhu ari kuAmerica, hazvabasa kuti munhu ari kuCanada, ari kuJoburg. Mungangota group rimwe chete mamaziya, munoita kunge muri pamwe chete. Handitika. Aiwa, no pakanaka. Ndakanzwa mandifonera kubatana kwainetsa. Mandifonera ndakatorenga message apa ndiri pataiti kani hama ndakati aiwa inguva chete. Dambudziko renyu rakamira sei vanhanzi? Dambudziko randinaro inini ndakatanga ndine 17 years kutevera. Kana saka ndaingotiwo kutevera kuri normal. Plus nepfungwa dzeudiki ndaingoti zvichapera. Ndaitya kutaura kuti ndozvazviri kuita. Okay. Ndaingoti pamwe ndozvinoita musikana wese. Kusvika pari nhasi ndati regai ndimbofambawo kwakasiyana siyana. Kana kuti makatanga mine 17 years matanga kuteera ndibva mangoti zviri normal. Zvii zvaitika zvamunoti zviri normal? Zvairamba zvichingoita here? Zvaita zvichimira? Zvaita sei ipapo? Kutomira kwangu ndekuti ndaigona ngomira for 1 week. Pamwe pese apa ndaingogara ndingotevera chete. Saka zvaitondishamiso kuti why zvichidai. That's why ndakazongotsvaga kupinda kumaprofita
zvinomboitawo but zvinomboteiteyo mwedzi miviri mitatu zvobva zvatanga futi. Kuna amai makambaudza? Ndakavaudza. Vakati chii? Vakatombonditsvagirawo umwe mushonga wavakandipawo samai vekubereka, mai vedu vatakasiyirwa kunova ndokumwe kwandakakurira futi, mai vedu musarapavana. Saka vakatombofambawo neniwo semwana nokuti ndakangosvika ndichivaudzawo dambudziko iri kuti mama ndozvandiri kuita. Vakati rega ndinokutsvagirawo zvimutiwo zvavanoziva ndokuvatsvagawo but hazvina kumira zvakangoramba zvichidaro. Pavakatsvaga mai muchifamba vanoona vanoti dambudziko riri kukonzerwa nei kana kuti riri kubva kupi? Ngatiti kana pane vanhu vakataurwa mazita usingataurawo kumazita, vanoti chii vezvemweya kana vachiona? Vezvemweya vanongoti wakaganhikwa, kudzidza kwako wakaganhikwa. Saka inini semwana handikwanise kunanga munhu kuti iwe wauya kuchindidai, but ndinongozvinyarara hangu nokuti pamwe zvichapera kutasai muchifamba. Makamboenda kumasvikiro? Handakamboenda, ndokunga 2 years kana 3 years ndapaka. Zvakangomirawo ndopazvakaitawo 3 months, 2 months pazvatanga futi. Ikoko vanotiwo dambudziko iri chii? Vakangoti wakakanganidzwa wakagadzirwa mudumbu mako ndosaka uchingoramba uchingoteveka. Handei kunana chiremba kumahospitals, wakamboenda here kunotaura kuti nai ndiri kungobleedana nestop, dambudziko iri rinobva kupi richikonzerwa nei? Ndakaenda. Vanoti chii? Ndakatoenda kuscan, hapana chavakakwanisa kuona, vakangoti zviri normal. Hanzi zviri normal? Hatina problem yatiri zvingori normal. Wakaenda kuchipatara chimwe chete? Ndakakwanisa kuenda zvipatara zvinofanira zviviri. Vachingoti zvese zviri. Unoziva kuti senda kubvunza mubvunzo nekuti kune vanhu vanoona maprograms anaya ende vanhu vane pfungwa dzakasiyana siyana. Dzimwe dzenguva vanopedzisira vakupa inini mhosva nekuti ipapa pane vamwe shasha dzinoziva zvese pamacomments apa. Vanobva kuti akadai akaenda kwaandosaona tabva kumaprofita tikaenda kudzin'anga tobva taenda futi chii kumadoctors, but vachiti hapana chavari kuona, but iwe uchivaudza kuti alright muri kuti mimi hamusi kuna dambudziko randinaro asi zvinhu zviri kuramba zvichingoitika zvinopera sei? Zvine mushonga here? Zvine matablets here? Zvine chii? Muchibvunzana nana chiremba ikoko kuchipatara? Tichibvunzana nana chiremba vanongondipawo mapiritsi. Vakandipawo mapiritsi zvinombomirawo kusvika ndapedza kosi yavanenge vandipa. Zvotanga futi pasina 3 days ndapedza kosi iyoyo zvotanga futi. Saka une makore mangani izvi? Ndine 29. 29. Apa zvakatanga zvine 17? Ndakatanga ndine 17. Dambudziko rave naranzvadzi rakukanganisa zvakaita sei mukati mekurarama kwako? Dambudziko iri randikanganisa pakuti kunyange ndikada kuita relationship chaiyo handina relationship yandokwanisa kuti ndaane munhu ari serious kana kuti ndaane munhu wokuti anoda kundiroora. Ndakambozamawo kupinda mumba but pakufamba kwenguva murume anosvika pakuti handizvikwanisi, saka ndakutotya kutopinda murelationship kuti ndogona kuti ndodana nemunhu nhasi munhu ototi ndoda kukuroora zvakanaka naka, asi ndangoenda kumba kwake zvotanga futi. And pandinenge ndichidanana ndikatanga kudana nemukomana chero nhasi ndiri right, mangwana ndotomuka ndichitoteera kana kuti nguva iyoyo ndichitori naye ndotanga kutoteera. Saka ndizivi chinondishungurudza zvakanyanya. Wati ukatanga kudana nemukomana kungotanga chete? Hati izvezvi zvandiri zvinezvi takagara tiri tu ngatiti relationship yandinayo yandingatoti iri serious. Ndingangoti zvakatidzikira, ndingangoti kubva zvandakatanga kutaura nemi pafoni zvakadzikira zvakamira. Pandinoti ndaane munhu wandiri kudanana naye zvinototanga panguva iyoyo kana mangwana acho kana manheru ndakatorara ndotogona tomuka ndatoshatisa mablankets kubva watoneta ndobva ndotongoona kuti zvatotanga. Saka hapana kwandiri kutomboenda nemunhu. Ndakatombozama kupinda muimba yekutanga zvikaramba, H2 zvikaramba, ndibva ndatongosiyana nazvo ndikati hamene mwana. Handi pane yekutanga wakamubudira pachena murume kuti inini ndodambudziko randinaro, akazvitora sei kuti muzosvika pakupinda mumba? Pane yekutanga ndaingoti
ndingaudze munhu ndakadai ndainyara ndikutya saka ndakati pamwe chichanopera ndasvikapo wanike zvikutoita wese ndobva asvika pakubvunza kuti kwawai uri kungoplita everyday ndikati handizivi ini kuti zviri kukonzerwawo nei ndaitya but pane wechi 2 ndanyatsomuburira pachena ndikati ndakambozama kuvakaimba ndikagara mumba zve6 months but ndinongoteera saka ini handisiti problem yangu ndei kanzi zvinopera tinoenda kuchechi zveshuwa takambozama kuenda kuchechi zvinomboperawo zvombomira but ndinambokwanisa kugara naye kwe8 months akabva atoti ini handizvikwanisi zvemunatokuita kudai zviri kuramba kupera saka ini ndii ndida mwana ndichida mukadzi sekuti ne ndakaroora saka ndichazvikwanisa handi pane kutanga ndira kunzwa mashoko nekuti uyo wanga wasatombomutaurira ndobva zvazokontinya zviri mumba ndobva azobvunza akukuburitsa mumba conversation yamakataura naye ngere kuti chi conversation yatakataura yengere kuti iye akati zvinhu izvi ndanoita nazvo because kubva zvawakauya panapa ukungoplita unombomira 1 week 2 weeks but zvotanga futi saka uri kufunga kutoita sei ini ndikati zvinopera hatikona kuti zvitomboperawo at least zvikutombopera noramba ndichienda kuchechi saka ndakaona kuti zvinhu zvikuramba zvichimushungurudza every time anga atosuwa inini pakusvika pakuona kuti ndakadecida ndega munhu aitondida but ndakadecida ndega ndikati izvi zvinhu zvika izvi hazvibudi saka ndakabva ndangonyepera kwakuri kucheka ndakabva ndangonyepera ndikati ndakuenda kuti kubasa kwarara ndobva ndangouya ndobva atofonera sisi wangu kuti mukadzi wangu akasvika here zvakanaka chichi ndikati sisi wangu akati handina kumuona handitombozine kwaari ndatovaudza kuti musamudze kuti because anomutsvaga akanditeera saka kubva ipapo handina communication naye ndikatongosiyana nazvo zvakadaro ndini ndega ndakabuda because of this problem wechipiri ndakamubudira pachena ndikamuudza akati hatinopera tinoenda kuchechi zveshuwa takaendawo kuchechi tichienda kumasowe tichimbobetserwa iye zvake semunhu aimwadoro saka ini ndaingoenda kuchechi ndega ndingoti zvinopera ndichimboona kuti zvekuchechi zviri kuramba rega nditombomwa mushonga ndomboona kuti zvemushonga zviri kuramba nemafriends nekutaurirawo mashamwari akati imboshandisa mafamily planning ndikashandisa mafamily planning zveshuwa zvinombomira nokunotoita mwedzi wese tisingateeri but kana ropa riya because raja rabuda everyday saka kana rakuda kubuda ndinobva ndinyorwadzwa zvakanyanya saka ndinorwadzwa zvekuti handitombokwanisa kana kudini so ndosvika ndopakusiya ndoenda kuchipatara ndosiya mapiritsi aya ndoenda kuchipatara ndosvika ndorapira ndomwa mapiritsi anoendapo kuchipatara zvinombomirawo zvinomboita nguva rikangobuda rikapera riya zvenguva iyoyo ndikapedza kosi yaya mapiritsi yaya anoendapo kuchipatara zvomboita nani kwe1 week kana 2 weeks zvotanga futi saka iva vezvemweya vachiti wakagadzirwa handiti vanoti zvinozopera sei ende munhu wacho akakugadzira mupenyu here akafa here ende achiti kuti uite sei endoziva kuti kana vanhu vachitogadzirana kudai so ndezvokama ipapo handisa ndajekeserwa kunzi ndezve munhu wacho akandigadzira mupenyu here kana kuti akafa but chandakaona iko zvinezvi ndakajekeserwa because ndinanzodzi yange yakasheka last week shame akafa zvisina tsarukano saka ndo pakabudawo mudzimu yekudzinza kwedu panofa munhu maviga munhu munogara penyu mega handiti moitawo matare moshedza vamunoshedza kuti vadi vaone kuti chii chaitika saka vauya ivavo pakabva pabuda midzimu ndo payataura yakati iwe newe makatorwa ropa renyu rinoshandiswa nemunhu saka kusaziva kuti munhu mupenyu here kana kuti akafa handizivi mudzimu yacho haina kusvika ikoko haina kutaura yakangoti makatorwa ropa rikashandiswa ende ropa renyu rinoshandiswa mabasa akaipa ende mudzimu yacho ichitungamirira inoti zvinopera sei midzimu yacho ndingangoti ndivanasisi vanga vabva kure vakasvika vachibudirwa nemidzimu iyoyo saka vanasisi ava handigari navo ende zvakangoitika panguva iyoyo vanhu vachangopedza kuviga chianjadzi saka kuti ndizopinda matare navo ndizobvunza nokuti vanhu vakuru nanabhudhi vangu nanasisi vangu vahombe vanoti
vana baba nana tete vana baba vedu isusu vakatsikirira midzimu iyaina kuti isabude ichitaura zvainoda pachena nekuti vakaviga machira here kana vamwe vanoti vakapisa machira takuenda kuchechi vamwe vanoti hatichateedzera zvemidzimu saka vanoti vakatsipika midzimu saka midzimu vakangobuda vakataura zvavakataura panguva iyoyo ndobva vadzokera saka vanasisa vakabva vadzokera mota vakaenda saka kuti uzowana nguva yekuti upinde matare navo ugare navo pasi wabvunze kuti handina kwanisa kuiwana because tache vanhu vaichema last week mudzimba wakabuda wakati iwe newe pawainongedzera vanasikana chete kwa ndine vanakomana ndingangoti pane mwanakomana vanakomana vakanongedzerwawo kuti vanonziwo vaito marombe nekudii pagoita vanasikana kusanganisira inini takanongedzwa kuti munorwara vamwewo vanasisi vangu vanotaura kuti dambudziko iri tinaro ende vakatowandawo vanotosvika kuma10 11 nedambudziko iri asi vanoti iwo ndine 2 years handizive murume ndikungobhidha vamwewo ndovane 7 years handizive murume ndikungobhidha vamwewo ndongorara nemurume mumba ndinongopinda magumezi nemurume asi handirari naye handizivi kuti chii chinenge chichikonzeresa saka inini ndaona kuti inini rangu dambudziko ndaane almost 15 years ndinaro saka ndofanira kumboenda kupi kumbonotsvaga ndosaka ndakakutsvaga handiti ndikwanise kubatsirwa because ndiri munhu anotodawo kuvaka imba ndiri munhu anotodawo kuita mwana but handikwanisi kuita mwana kana ndichikuita wandibata ndazotaura kuti mira ndimbotsvaga vanokwanisa kukubatsira kwaona kuzotsvaga usisi wako vamwe vari mudzimba kuti ini ndaona munhu anondibatsira hazvitero kuti tibatane tiendewo sisi vangu vanoteverera vanogara kuFlower ivo vakati havana mari ndakavaudza ndatovaudza ikunakuseni kuti nditoenda vakati saka unotori nemari enda unongo kuti zvakamira sei vakati havana mari vachamirira kudzoka mutumanyaradzo vamwe vandasiya kumba vanova ndive number 2 sisi vangu mumba medu vangoti enda muina wangu ina ndina mari kuti nditi taenda tese hatisi kuti kune vanhu vakamira sei plus ndine mwana mudiki anozotanga kuchema saka handina betsera ndokwanisa kuita ndingangokwanisa kuita ndekupawo mari yebhasi kuenda unonzwa kuti zvakamira sei ndabva vandowedzerawo pamari yanga handinayo ndikauya saka ndinokurarama sei kusanyacho hapana ndakangogara kugara nani kugara nehanzvadzi yangu anondiyotanga mumba medu anotoziva kuti dambudziko iri unaro hapana here paakambotosa baba hanzvadzi ngatifambi ndakavaudza vakati zvinonetsa unombopota uchienda kuchechi because mudzimai wavo vanoenda kumastori inini ndinoendawo kustori kana tiri kumba vakati unombopota uchienda nanamaiguru vako kuchechi zvokuti tinotanga kudetserwa nevanhu vanoita zvanasekuru zvekudii vanogona kunge vachitura inini ndisina mari ndingondoinondina kugarawo pano ndotoraramawo nekurima nekudii ndokuita upenyu hwangu saka tingoendawo kuchechi uchidetserwa tikaonawo patichaendawo tikaonawo mari tichadii tichafamba asi ndaona kuti dambudziko rinenge risiri pane munhu haunzwe kurwadza kwayo inini ndokandataura nini tikauya kuya but iwo wabudira here pachena kuti ndataura nemunhu akadai akati uya tizvifambise zvakadaiso zvakadaiso ongu ndakavaudza kubva pamakanditi uya tokwanisa kukubetsera asi unenge uchibuda pasocial media tina mari yaunouya ndosaka ndakabvunza paya ndakati munenge muchida mari here mukati aiwa tinokubetsera ndakavaudza zvese zvozvo vakati saka zviri raiti enda ubvunzwe kuti zvakamira sei unokwanisa kubetsereka here handiti wai ndiri kubvunza kudaro nekuti hatidi hama dzinozorohwa nehana nekuti vamwe vanozotifona kuti ndaona imimi inini ndiri kufona ndiri kuno kuSouth Africa kana kuti inini ndiri kuno kuEngland ndiri kuona hama yangu iri kubuda ipapo ichitaura zvinhu zvekumusha kwedu handimazvoda ndosaka ndoda kuti panyatsojekeswa nemuromo wenyu imimi kuti no dambudziko iri mumusha medu takataura zvakamira sono kuno vanhu uku kwandakakurira kwandakarerwa kuna amai vangu vandinoti amai nhasi ndina bhuti vangu vanogara kuEngland ndakambovaudza pandakamboenda kunana godobori zvane 2 years ndivakatombotipa mari
vakanditi enda kunyange ipapa pandati ndida kuuya kuno kana ndakavataurira vakandisendera mari saka ndoda mari ndikati ndakangonipa tikuende bhasi yekuenda nekudzoka 10 yekuenda 10 yekudzoka ndikwanisa kuenda kuzivati havasi kubhadharisa vakati alright ndobva watosenda papepa ndobva watonditi eno unonzwa kuti zvakamira sei saka kuhama dzangu ndinotozviziva handiti aya ndinotenda saka idzo hama dzako ngatiti tazoenda kuna sekuru vatinenge taenda mune kunamata mune kuzvitendo zvakasiyana siyana ngatiti sekuru vazoti varipo vanokwanisa dambudziko iri rinoda kuti muve muripo ndokuitirai dare renyu semhuri panofambiswa sei ndinokwanisa kuvafonera kuti vangu varipo kumba ndavose varipo nasisi vangu varipo kusaziva kuti mari yetransport vanoiwana here okay alright asi kuvafonera ndokwanisa kuvafonera ndovaudza kuti ndozvaichikudii vakanzi uyai vanobvuma nyaya yedambudziko ringangoitika idambudziko reniri vanobvuma neshamwari dzako idzi vasikana ndoziva kuti munotaura nanyaya munenge muchiudzana kuti chii ukama hwenyu hwakamira sei nedzimwe shamwari dzako ya ndine shamwari yangu 1 anogara kunonzi kwachikwende takatanga kutamba tese kudhara 2010 nedambudziko iri aingorionawo shamwari achitoshayawo kutoita sei ndiye umwe aitombonipawo maiti ese kuti ngatimbonime pana sekuru tikawana mari kiri ngatiende pana sekuru tichiti manje mari tinoiwana kupi hatina mari ngatishande titsvage basa tiwane mari tiende ndikati kushanda ndinoda ipa panapa ndine munhu wekuti ndinogona kuti ndikangofamba pano nepadoapo ndienda tova wiki nekuda kudambudziko iroro handina simba handisumudze zvinore mastel because of dambudziko iroro saka pane pamwe panodiwa kuti ukaenda kubasa munhu haazvizivi kuti iwe uri kudii kurwara saka munhu anenge achitongokuda kuti iwe udi ushande ndo pandozoti kwandoti gai ndinogara mumusha because handina chekushandira handikwanisi kushanda mabasa anove mastel nekuda kudambudziko iroro saka zvinondibata shamwari yangu anotombotaura kuti chimbonwa mapiritsi kuti uite zviri right kapota uchimwa mapiritsi uchimbonwa mazoe arindombonditengera majusi aya anowedzera ropa ombonwawo zvinoita zviri right ndoziva kuti mukupanana maideas especially kana uri munhu anenge aine dambudziko rakaita sei pane mamwe maideas ekuti unopiwa wega unoti wasvika kumba woti ndezvipi zvawakamboudzwa nevamwe ukadai so zvinomira zvauchiri kuri mhepo asi hauna kuzozviita nekuti wakabva wega kuti kuzviuraya zvandakapiwa ndiye shamwari yangu akambonditimwa mapiritsi ndikamwa mapiritsi but anozondirwadza manje that's why ndakazoma ndichizomasiya zvimwe hapana vamwe mbonditi ndaumaprofiti saka kiri chauda kuti iwe muupenyu chii ndaino dambudziko rako nderekuti ubatsirwe uye munhu anozviraramira nekuzvishandira chauda kuita mukati meupenyu wako chii izvi ndiri kubvunzira kuti kana paine mumwe munhu ari kuona program ino pari zvino but ndanzwa kira achiti arada zvakati asi ndoziva hangu kuti haana pekutangira asi kuti atange kuda kuita zvaada kuita mukati meupenyu regai ndimudaiso kuti ndimuimpawe akwanise kuzvishandira ndichigara pandambotaura kuti kumba kwandakakurira ndakatorwa nasisi wangu vakandananiSuperFed vasvika kuya vakandiitisawo chicourse ndikandaitawo course ndeyechinyi NS8 okay ndovandapedza ndinotora nemacertificate anga akakwana ndokava vanditi mainini ngatingoitai course iyi hatizive kuti mangwana zvinomuka zvakamira sei ndobva ndatoita course ndikandapedza zvese ndakaita ndikapedza saka ine njandoda kuita ndingangoti ndoda kuita NS8 kuti vangu vari kuEngland vakati kana wazonyora English ukapasa because ndichimuprocess yekuda kunyora English ukanyora English ukapasa handizoshaya hangu mari yekukupa kuti uye kuno even sisi wangu vakati handizoshaya mari yekuti uye kuno but semunhu sisi wangu vakabva vaenda vakaita vakatopasa zvavo zvikatoita vakaenda
semunhu achangoenda vachirombosetla asati zvanyatsobalanza plus kuti vangu ndingangoti ndivo breadwinner kumba kwedu munhu wese anenge akatarisa pavanhu saka vakatondiwanira pashoma ipapo vanenge vandiwanira like ndipa mari kwavanenge vakaita vanenge vakatondikonyera tisingaiti because vanenge vasina kutarisa inini ndega vana nasisi vavo vane vana vasisi vavo vana mai vavo vanoda kuchengeta mai vavo kumusha saka kuti ndingoramba ndakati take navo zvinonetsa isusu kumba kwedu hatina chatinacho so ndinototadzawo kwavari saka inini chandoda kuita muupenyu ndechekuti kana ndapasa university yangu ndoendawo kuti kuipei ndinoshandawo kundoitawo zvinoitawo vamwe vangu ndopinda mukati memba ndoita family yangu handiti ndoziva kuti dambudziko rakatarisana nemwanasikana especially kana usingashandi inyaya yesanitary way uri kurarama sei ipapo mari yekutenga mapedzi unoiwana kuti mari yekutenga mapedzi nekuti why ndiri kubvunza kana achinetsa kumunhu anoenda kana kuti 5 days 3 to 5 days pamwedzi ko iwewe unoenda every day sisi wangu vanondipa vari kudla vanhu vanombomutumira vakanitumira kana kuti $10 vatumira na $20 totoziva kuti ndikatenga mapaketi angu mapedzi kana kuti 7 ndombotofa achapererawo ipapo ndonetsvagawo kune umwewo ndikawana chero $1 naenda kutsvagawo chero kune umwe ndikawana chero $1 ndichimbotenga ende mari yangu yese inoperera mapedzi chii chawati wamboshandisa chaunoziva kuti izvike zvinogona kundiuraya nekuti wamunhu ari desperate manje handisati ndashandisa anything okay handiti ka alright zvino ngatiti wapiwa mushonga nana sekuru ubva waenda kumba kune mapostoro unosingoshandisike nokuti vanditendera handiti ka aiwa nokuti ndavanzvadzi regai titsvagana sekuru tione kuti mabatsirikana here handiti kone kava ndaona mumwe ndoziva kuti varume vakawanda pane mwe ari kutoona samba handiti Robert musikana ndiri kumudawo ndoti because havatani kana naFrank kunzo ndai chimoko icho hai because sova ndine namba yako ka ndini tsano ndindakapenga ndinenge ndichikontrola ndichivhena ndovatichi handitika aiwa mazvinzwira handi mazvinzwira Christine ane dambudziko raainaro ati hongu zvekupinda mumba ndiri kuzvida hongu zvemarelationships ndiri kuzvida asi imbondipaiwo nguva ndimbotanga ndapora first sekuvimbisa kwatakamita isu hatisi nyanzvi munyaya idzi asi tinoti kana munhu achinge auya kwatiri aine dambudziko raainaro tinoedza nepese patinogona kuti munhu abatsirike hongu pamwe tinogona kutadza asi tinokumbira kuti mutipewo nguva motinamatirawo kunzeko kuti aiwa kwaanenge aendeswa Christine ave abatsirwe dambudziko iri ramutambudza 15 years munhu achingotevera zuva nezuva manzwa achitaura akati mabasa handikwanisi nekuti kubleedha kwandinoita kunopedzisira kwaita kuti bhodhi yangu ive weak. Zita ndinonzi Robert, tapfuma nei Sly Media, building bridges. Uni mwana wakaningu anorapa iwo mari kanengu oyo rapa vana kanengu arapa vana kanengu. Say na Christina. Mshe wava kupina msuku wao. Sanyati. Sanyati ndo kupuje. Pechwe. Tudalita. Dalita pechwe. Kado masanyati. Mwenda pa ada. Pa ada pacho. Ya ndo pa mashop street pale. Maka wani kwele na msuku wao. Hayo kwa. Ndo wani. Mnza nisara yini? Christine. Christina. Chisora. Chisora. Na wayakungatsana kuti zvako kuti pasekuru kana kuti tibatsirane. Alright. Na yangu yakamereka dai.
ndakatanga kutera ndine 17 years. Shame. Nanasa zvimwe kumaprofita nana dzinoitanda kwedzinaka pamberi kumasoro zvinomboitawo panenge ndashandirwa zvombomirawo mamanzi kana mawiksi zvotanga kuti zvakakwanisa kunotsvaga nana kuti ndisvike zvakanaka. Panapa zvinopera asi nawo yako inouroi wandikuona pagirazi uri mukati memusha maoko aberekwa nevamwe vatowa zvakare. Sinawo yako inoda kuonekutisa kuti hondo dzakuwanadzo dzidarike, nokuti hondo yandiri kuona pamberi peupenyu hwavo haina kumira musha musoro wangu watambura. Saka ouya wega sei kuvabereki vako varipi? Anomira semubereki? Mama vanonzwa makumbo plasi pfumba kwavo kure kuti ndizofana kuenda mari dzematransit. Apo kugara nani buda wako vari kupi? Vasarusanyati. Waudzire kuti kuenda kudare kwasekuru kanenge? Ndavaudza. Vakati sununguka kuenda. Saka iwe unobatsirika sei hama dzekudzisipo? Handizivi nekuti ndakambotaura kudambudziko mashure makore apfuura kuti kana tawana mari tichadii. Kuti baba ari kupi? Inini baba vangu vakasheka ndoni, saka vakunoti vana baba vana bamnini vakasara vamwe vanogara kunzi kudhesi hatikusetsa ndakamboenda. Usitomboenda kumbono waona? Ndisati. Iwe wakambowanikwa murume? Murume akazosira dambudziko roro? Une vana vangani nemurume? Handina mwana. Saka uri kugara chiri chimwe namaperiodi hauna zororo kana kudana naye pezosofa haunai? Handina. Saka pane vanombokupfimbawo here kukukonza? But hauzobuda pachena tinoo ndine problem yakadai. Vamwe handitaurire nekuti ndichingoona kuti hapana kwazvinosvika nekuti handina relationship yandinotomboitawo inobatika kuti ndogona kuwirirana nemunhu nhasi totaura zvongomuka zvakadhakwa. Handizivi zvinotonga chii chinozoitika kana muchinge madanana? Kana ndikadanana naye izvezvi handina wandinoti ndine munhu ari straight. Saka ndinengefuna wangani wako kuti vari kungokupfimba? Vanhu vanondipfimbawo varipo zvavo asi wauri kudanana naye pachinosuva? Ndine asi wokupfimba havaperi? Havaperi, vanotouya vakatowandisa but nekuda kwedambudziko rangu ndototi handizvikwanisi because munhu kana atokuda pamwe ada kutokuroora. Saka ndikangopfimbawo nemukomana ndototanga kutotera. Kungopfimba chete chete? Tikangotanga kutongodanana tototanga kutobuda ipapo. Kana izvi sofa usina kana mukomana so? Rinenge riri right. Rinenge risingabudi. Saka mutemo wacho haufanira kupfimbiwa? Handizivi, ndofunga ndobudza. Shame. Idambudziko. Saka naushunge kuda kunza mukomana hauna? Nembwa dziri kunze. Asi kungotanga kuti mukomana ako kupfimba ataura zvekuti zveravo ubva wataenda kuperiod. Saka muupenyu hwako unorarama sei nemufungiro avo? Ndinongoraramawo semunhu kungogara nje nekuti handina zvandikwanisa kuita. Nekuda kubatsirwa. Ndosaka ndatouya kuti ndinobatsira kuna sekuru nokuti nditoriwo munhu anotoda kutoita imba yake, toda kutoita toda kutoitawo mwana. Todawo mwana, kuita mhuri yako. Saka tomboti iwe takubatsira zvapera uchatasire kuda kuroorwa here? Kuroorwa kupi? Tinaye nguva tinesa panapa pa. Uya kuda musoro. Tauri zavo. Ibachura. Bachura. Mabachura manyama.
Size ausumurere munhu. Tunotorora sei. Naye muzukuru akunyepera kunorohwa. Ndaenda zvakadai. Nomuzukuru wangu anokubatsira tuzvitema. Shunga kutori nawo izvozvo. Ndoda kuti ndikubatsire. Ndamuzukuru uite sei? Ripere. Musoro unororwa. Ndinofana kuzouya kuzita sekuru. Ndakapfeka sutu. Panotowadza kuti ndina sekuru wangu kanewo. Ndakatsvagire sutu ndozouya ndakapfekawo sutu. Kuti zviite zvakanaka. Nawo mashoda kutaura. Mashoda nokuda kwaandatenga kubatsira. Hauna kuti dambudziko harisira kuwegere kumhuri kwenyu? Dambudziko harisira ndega nekuti ndine hanzvadzi yangu yakashaika last week. Yakangofa zvisina tsarukano. Saka paakashaika tikamuviga tikabva tagarawo pasi sefamily tikatanga kutaura nhau dzematambudziko emukati. Mukuona nyaya ipasana naye mberi sayo. Ndeve kuti auya ega akazvimirira. Saka tinobatsira iye akapora. Ndakamushedza hama dzake. Bosi pane nyaya dziripo dzemakuva nenyaya dzezvitumba dzanoona padhabu dzasokwanisa ndimutaurire iye. Saka uyu tikangomurapa akapora achakwanisa kunoshedza vabereki vake uvaita sei? Ubvawe. Handiti. Alright, sekuru. Zvakanaka. Ndofunga kana yazvinzwisisa. Wazvinzwisisa. Bosi wanyata waita mwana mudiki ende uyezve wanyanya kuita mwana musikana. Asi dai wauya nehanzvadzi yako utagona kupa nhoroondo yako yese nedare rako rese kuti zvigadzirisike. Handiti.